Nchida kutendai muri veZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSein TV pamwe chete nepaMenas Chibanda Media. Aiwa, nekuda kwesapoti yamunotipa tinongoti thank you so much. So if you are new on this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, and to follow our Facebook page, Chibanda Media, also on Sein TV. Panapa ndakagara nemukomana anozikanwa zvakanyanya nekuda zvimama mukoma Dhimba. Aiwa, mukoma Dhimba, but motori neexperience yekugona kuchuna zvimama. Yotora experience yepa real life here kana kuti zvongopera pakuita? Sekuru. Isi experience. Angori ma scripts ndezvebasa. Ndiri munhu ari bo. Aiwa, indotonakirwa nevezvingaita. Ndikakuona hangu uchiita atrako pepe. Ndonatsoona kuti Dhimba wese uchibuda. Right, chekutanga muri veZimbabwe ingada kutanga nekuziva kuti anombonzi mukoma Dhimba wachona anombori ani. Zita rekuti mukoma Dhimba rakazobva kupi? Alright, in short ndingangoti zita rekuberekwa ndoita Wayne Mugoti. Alright. Ndakurira zvangu paChitungwiza apa. But ndakazvarwa kuChegutu. Yeah. So ndingangoti zita rekuti Dhimba rakazongouyo like zvinhu zvekuti handisiri ndakazvipa. Ndangopiwawo nadirector nyangoto kaDhimba kaingopiwawo kareference keshiri inonzi Dhimba. Exactly. So neana anengoriwo panguva yacho iyoyo ndakangoitawo kapfupi chichimwe. But you tikakuti Dhimba ndobo apa ndakatombotanga ndisingaridi. Serious? But ndaitoona kunge ndatsvinyirwa apa ndakazoita nchizviaccepta nekuti vanhu vakazongoritambira akatongodaro. Kanjani vanhu pavakazotanga kunatsonakirwa naro iwo unonzwa sei? Ndinonzwa kufara. Because at first izita rekuti ndakatomborishora ndandine rangu rechiebheni randaida, but rakatadza kubuda pazvinhu zvacho. Pamwe izvozvo zvokutoti Dhimba izvozvo ndachingonzwa kuti Dhimba anobva tongo kana rekutoti Wayne aribata aritobata ipapo. Handiti? Kutonzi Wayne zvitobuda. Unotovhunduka mastreets munhu akati Wayne toshandisa kana padhena vasi vakutongoti Dhimba here. Zvekumba ndezvekumba. Hatikazorasike apa kuti tichitodedzwa nemutuku. Alright. Aiwa, mukoma Dhimba makatanga kuacta kupi rini uyezve makazotanga kuacta neNaizaBoom rini? Ndingangoti kutanga kuacta ndakatanga kuacta kuNaizaBoom ndofunga ndane 3 years now ndiri kuNB kubva zvandakajoina. Osama atotanga kuacta ndokwamakatodiscover kuti zvekuacta zvitorimo. Ndo kwandakatongotangira zvinhu zvangu iko. Alright. So mungada kuti tsanangura kuti how was your experience pamazuva ekutanga? Ndingangoti ma-first days ka zvinhu zvekuti zvaitondinetsa because ndandiri munhu yayo kuti ndaitonyara. So kupinda kwandakatongoitawo ndakatongopindawo semajokes imwe yayo kuti inongo chingonziwa netima but chimboya upinde because dzimwe nguva ndandingoriwo munhu angari behind the scenes. Ndichingobatsirawo timu kubatawo mareflector kuita sei chichi. So nezvimwewo zvinhu like paizodiwo madesigns magraphic designs emamovie nechi ndindairova. Saka ndakazongopindawo imwe yaya but ma-first days zvaitonetsa because ndandi munhu anonyara stereki. Saka unoziva kuti ndaigara nditosekwa nanetsa ayo kuti ndainetsikana ndichitika ndakanzi wakuenda pasini ndombomhanya pawadhropu ndonotanga kuzvipena nombotarisa kuti saka ndichitaura nechidai ndendakabuda sei chii. Saka vanhu vanobva vachiti chii fesi yangu iri kubuda yakaita sei. So experience iyoyo nanhasi inotonishamisa kuti ndini here ndazosvikawo pastage yekutonzwa aiwa ndo zvanditongori. Haisi nyaya kuti ndinenge ndichinyara but wabvunza vanhu vana vanototi ane fesi inonyara but ndo zvandiri handizoziva kuti kunyara yana kuti kuita sei. Saka experience iyoyo yakatongonditrofa nezvangu kuti ndakazozvimeka. Zvabva zvameka takaonatsomeka sense. Alright. So as time goes on makande api macharacters amakasvika aripo amainakirwawo nawo muchitowo muchikavaona maitoti ava vanhu ava vanondinspire? As in NB NB. ndingangoti munhu wese
anga arimo aingondinspire because zvinhu zvokuti unonge uchitoonawo timu rako chiita sei richirowa but kana makutoitawo nyaya dzenyu muri kunze uku zvinenge zvatosiyana nezvaanenge ari mufirimu. Saka zvinozongoti munhu wese handinana munhu andosarudza ife nanhasi kuti uyu anogona kudarika uyu kana kuti uyu akandipengera kudarika uyu because I believe kuti munhu wese ane role rake ranoperfecta. So tiri ipapo zvakare pakushanda kwamanga muchiita pa3 years ago muchitanga I believe ndo pamakajoina NB andisekutaura kwenyu maconditions emashandiro anga akamira sei? Maishanda muchibhadharwa here kana kuti kwaingovawo kuti italent? Taitoshanda tichitongobhadharwa semazuva ese up to now. Alright. So pane nyaya dziri kutenderera mukomadhimba. I'm sure you are now aware kuti pane vamwe venyu vamuri kubata nawo, hatigone kuti vamaibata nawo because anything can happen. Tikatozoona futi mangwana machi mamese kurwa kuripo mudzimba. Hazvirevo kuti vanhu vakarwa it's always kuti havachatogare vese. Vamwe venyu vamachi vamunobata navo ozemwa, pana Jatuero, pana Vovho, pana Netsai, vari kutaura ivo zvakasiyana siyana maringe nemaworking conditions vane kusagutsikana kwavainako pamabatiro amuri kuita. Ameno mungadawo kupawo comment yekuti kudii pavana ava according nemaziviro amunoita mashandiro amuri kuita imi? Ndingangoto indakazongoonawo nyaya yekutoita sei yakutotenderera kutanga nezuro. But zvinhu zvokuti isusuwo sefamily semashandiro ataita zvinhu zvokuti hatina kuconcluda tese ende hatina mbopira taita sei tagara pasi kuti tionesane because I believe kuti iboys rangu negirls masisistrani zvototi patime yatakatopesera kuonana chaipo tuya kunoku takatoonana zvakanaka tatongotaura as usual zvinhu zvese zvazvingori zvachitongoropo. Saka handizozivo kuti ivo vakadecidewo zvinhu zvavo zvinenge zvichitovaitirawo kuside kwavo. Saka inini handina hangu judgment yandokwanisira sei kupa because mune munhu after all tine masituations mulife akasiyana siyana. Mumwe munhu zvinomuitira, mumwe munhu anomuti hazvimuitire. Saka ndikwanise kuti vakaita sei kana kuti vakaita sei but ingoriwo sichas ingoripo yekuti tikungoinzwawo. But zvinhu zvokuti isusuwo sefamily zvedu zvinhu zvokuti hatina kuzogara pasi tese takaita sei takataurirana takutongozvinzwawo nemuruto yamuchitopedza kuti ndo zviri kuitika kunzo. But at the same time ukama hwevana ava nemamwe ma-actors like ma-junior actors pane vamwe vanyowani pamwe chete neukama hwavo nadirector Mukoma Michael wakamira sei? Tichitaura kuti izvezvika you are working together handiti hatisi kutaura izvezvi zviri kuitika because handimati makatoonana mumai manje mune zvakanaka. Ukama hwavo hwakamira sei? Paukama ndinganyebe kuti ndingataurire vanhu ukama hwavo but inini as usual semashandiro ataingoita sefamily ndaingoona tingoshandidzana nekufambidzana zvaita sei zvangonaka zvisina kuti kusarura ganda kana kuita sei. Saka handizozivo ivo sematauro avari kuita kuti vanewo mapersonal issues nadirector but kumwe kwachono kunenge kusiri ere kuti ndokwanisa kupindurira munhu because pamwe pazvinenge zvakaitikawo inini handitorinawo proof yazvona kuti zvishuwa zvinhu izvi zvakaitika here kana kuti hazvina. Pane zvimwe zvinhu zvaunokwanisa kuwitnessa kuti zvine mataurwa azvakazongoitwawo but asi nyaya iyi ndogona kunge ndichiita sei ndichiziva but apa zvasiyana kuti ndizokwanisa but as usual semashandiro atachingoita sezvinhu zvatozotinetsawo kuti ndo kwazvazosvika hero zvinhu zvokuti achingoshanda kuti zvatongonaka. Alright. Mungadawo kuti kudii kune mamwe ma-actors ari paground ndo zvinezvi vamuri kuti aiwa ava we are working together like now muri tori pakemi, mungadawo kuti kudii kune mamwe ma-actors ma-old actors nema-actors vanyowani advice yamungada kuvapawo? Advice yanongopa vanhu zvangu ndeyekuti
unity chinhu chakangonaka ne one love pakushanda maworks because zvekupatsanurana kana kuita sei sometimes ona zvinhu zvinenge zvitori bopa kuti kushanda kwatenge tichitoitawo tenge tone tarisiro yekuti tichatongobuda tese kana kuri kuita mamillionaires tichangoita tese. But when it comes to nhau dzekusplita nekuita sei haunowo zvaungazviitawo because munhu anenge achidawo zvaanodawo mulife. But zvinhu zvokuti kungokurudzirana kuti kushanda kunoita kuti vanhu vanyatsobudirire kazhinji sechinhu chamunenge makatotanga mese zvinhu zvinongonakidza kuti tizongoona tese in life tingori pasame level sematangiro atakaita sei atakaita tiri paground. So ndingotiwo kune munhu wese akumana ngatimbotry kufocusa neworks isusuwo hedu vari kuno kucamp semawiro atakaita sei atikaita ngatingoshandewo titese tipedze basa despite kuti pamwe panoona kunge pamentionwa zita remunhu maissues ari kuitika ngasabva zvakudya mwoyo kuti wobva washaya kana concentration yekuplaya maroles ako aunga wachingoita. Ngatingopedze project tozozvionawo mazuva anoteera tapedza kushanda semawiro atakaita sei atakangoita. Aiwa, thank you very much mukoma Dhimba nekuti powanza mukana. Ndichida kuti congratulations on your new baby. Adzimane be my wife. Yeah, icho wadi. Ndadzi kumakombi amsisiko. Aiwa, kumakombi totombowanika. Kumakombi totombowanika because in life chaunofana kuziva ndechoti nyange uri public figure, I'm not mentioning anyone, but ndingoti out there kune vese anditi public figures musanyanyopiwe pressure stereki nemafans because those are the same people futi vanodzoka vachikuti chakadai wabva wapiwa futi pressure wabva anofamba netsoka hana chainacho irombe handiunzwisa. But no muZimbabwe hatingatomboti uselebhu wedu wakatosiyana newe kustates, so we should manage ma-resources nezvinhu zvatinenge tinazvo izvozvo. Saka ndinganyebe kuti hanzi kumakombi handichawanika. Aiwa, ndinowanika kumakombi. Aiwa, kumakombi ndiriko. Watosvika geto rangu vandoziyana mutaundi ndinombofamba netsoka hapasi pese panoda mota because zvakuenda nebhajeti izvozvo. Zvakaenda nebhajeti izvozvo. Hakufara zvangu kana tese totongokwira makombi. Izvozvo ndoda kuti titopedza interview tichitomhanya kutonobata tonobata bhazi redu risati radzokera. Thank you very much nekuona makasununguka comment section munofungei nezvataurwawo namukoma Dhimba zvine musoro here kana kuti hazvina. Aiwa, imuri chatiudzawo comment section kuti what do you think. Aiwa, handisi kukudzirai hangu zvekutaura. But Dhimba, thank you so much. Wish you good luck pacareer yenyu yamuroramba muchipusha ye-acting. Totenda nemiwo murambe muchipushawo basa semapushiro amuri kuita. Toda kutonzwa kuti maisa kana dzimwe mota kana 50 huko tinotonzwa ufara wozvatooma munotombotweretsawo 1 tombopinda mumastreets. Aiwa, thank you so much from Uncle Saint naDhimba. For now tichiti it's much love and God bless.